Mangwanani akanaka muri Zimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano pa Zim Facebook Secrets and Confessions. Nhasi ndati ndinge ndichimukira ari makuseni kuitira kuti pamunozomuka munge muchizowana zvirongwa zvakakumirirai. Regedzai tibva tapinda muma messages edu atadzoka takakubatirai. Ndichida kutenda vose avo vanokomenta mucomment section and nevose avo vakatifollowa ku Facebook. Link I'll make sure kuti I remember to put the link in the comment section kana muine ma Facebook so that you can follow us. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so hanzi makadi zvenyu mukoma ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ininiwo nemudzimai wangu basa ratinoita zvekutengesa kunoku ku South Africa zvekare neku Zimbabwe tinoita zvekutengesa hembe. Mudzimai wangu iye anogona kugadzira mawig saka pa Facebook tinotengesa uye zvekare ndinenge ndiinaye kusaluni kwake most of the times kugera ndinogona apa tine motikari dzedu nhatu tinoitawo zvema-Uber saka kana kuri kunzi kunenge kusina macustomers ndinotomborova maraundi ndichifamba nemotikari imwe ye-Uber iyo tinoshandisa isusu as our personal car, then dzimwe tu idzo ndo dzinoshandiswa nemamwe madriver avo vatinoshandidzana navo. Saka life is pretty good, but upenyu hwakazoshanduka mushure mekunge mudzimai wangu auya nekamwe kabhodhoro ke-hair oil. Akauya nako kabhodhoro aka, it was last year pazvakatanga, mainge muri muna October. Saka apa tiri kunzi tine imwe step yatiri kufanira kuti tinge tichizozadzikisa kana kuri kunzi tinenge tichida kuti tirambe tichingoita mari. Kuchechi kwatava kunamata, takatanga kunamata kuchechi uku, it was last year but one nemudzimai wangu tainge tichangobvawo mukusangana. Iye ainge akabvawo kuZimbabwe, ndainge ndagarawo ndichitsvaka munhu ari serious. Ndokubva tasangana mutown, ndakamukumbira mafone numbers akandipa and ndikatoona kutoti taikwanisa buritsa something that was nice because iyewo zvaanofarira ndizvo zvandinofarira. Kunyangwe hama dzangu dzainge dzakati uyu she is too wild, but ndizvo zvandinotofarira paari izvozvo ka wildness kake. Saka kubhawa tainge tichienda tose, kumafaro tainge tichienda tose. Takabva tachizosarudza kuti taifanira kuti tinge tichizotendeuka, so takabva tachizotendeuka ndokubva tachizotanga kuenda kune imwe chechi iyi muridzi wacho pastor vacho vanobva kuGhana, ndiko kwayakatangira. Vakazouya muno muSouth Africa but yakazara nyama South Africans, then maZimbabweans varimo mamillionaires, vanhu vane zvinhu zvavo. Saka tainge takazviudza kuti if we surround ourselves nevanhu vane mari, nesuwo will be able to tap into those blessings, tobva tachizovawo vanhu vanenge vaine mari dzavo. Saka mudzimai wangu akazouya nekamafuta ka-hair oil, akabva achizoti ainge akapiwa nevamwe amai avo vanotengesa mafuta eskin bleaching. Amai ava ndeve kuGhana. Zvinhu zvakatondinetsawo kuti ko mudzimai wangu anogouya seiko nemafuta acho iwawo achiti ainge achida kuzomasanganisa kuti ange achizotanga kuita zve-bleaching because hair oil yacho iyoyo haishandiswe kukudza bvudzi but kutobleacha skin kana kuri kunzi unenge uchida kutsvuka. Zvino madhamu vangu ivo vakatotsvukawo naturally, there is no need yekuti vange vachizoita skin bleaching. Saka madhamu havana kunge vakada kundizivisa kuti mafuta avainge vapiwa even though ari ekubleacha but anenge akasangana nemafuta anokupa good luck. Takatanga kubata mari mukomanashi zvekuti kana ndega ndainge ndava kushamisika kuti kusei tava kuita mari yakawanda kudai within a very short period of time. Saka takazoti one day mushure mekunge tabata mari yainge yakawanda in one day, madhamu vakakwanisa kubva kusaluni kwavo vaine 4,000. Ininiwo ndainge ndiine mari zvekuti tichinoisa mari patable takaona kuti mari yose yatainge tiinayo tainge tiine 10,000 imari yainge yakawandisa iyoyo kuti kusaluni zvekare nekuUber yangu chete motikari iyo yandainge ndaswera ndichifamba nayo. Apa
tisingaverenge futi imwe mari iyo yainge yaswera ichishandirwa nevamwe vavo vatinoshandidzana navo. Saka madam ndakabva ndachizovabvunza kuti madam ina ndionese kunge zviri normal, hamuna here mimwe minamato yamuri kushandisa? Ndipo paakabva achizotora kabhodhoro kake akabva achizondiratidza akanditi do you still remember kuti oil iyi ndakauya nayo ukandirambidza kuti ndige ndichita zvebleaching, saka ndanga ndichizora mafuta awa in secret. Makuseni oga oga patinomuka tichiti tava kuenda kubasa ndinotora mafuta angu. Akabva achizondiratidza mamwe mafuta Nivea Q10 akati ndo mandinosanganisa oil iyi nemafuta awa Nivea, then ndobva ndachizozora makuseni oga oga apo patinenge tava kuda kubuda. Ndizvo zviri kutipa laki. Ndakati hapana problem. Akanditi kana uchida unokwanisa kumazorawo mafuta awa. Saka ndakabva ndachizotanga kumazora. Kubva zuva randakatanga kumazora mukoma, ndakarota umwe mukadzi akauya kwandiri ainge akangopfeka kainge kakaita kunge ka night dress kari ke white. Akauya kwandiri mukadzi iyeye ndokubva atotanga kutorara neni. Saka ndakati ndichinomuka ndakashamisika because ndakatoona kutoti ndainge ndatorasa mbeu, ende ndakati ndichinomutsa mudzimai wangu ndichida kumuudza kuti ndo zvainge zvaitika. Ndainge ndiine hope idzo dzandainge ndarota uye zvekare ndainge ndatorasa mbeu. Pandakamumutsa ndichimuudza kuti ndainge ndatorasa mbeu ende ndichinomuratidza sikarudzi yangu yainge iri dry uye zvekare nemagumbeze awo andainge ndaona sekunge ndainge ndatospoila nehurume hwangu. Ndakaona kuti magumbeze ainge ari dry, painge pasitomborina kana chainge chiripo. Saka ndakatoita sekunge munhu ari kutopenga zvake. Sezvisinei iyewo akabva achizorota hope dzakafanana nehope idzo dzandainge ndabva mukurota. Iyewo akarota aine umwe murume, but anoti iye akarota ainge ari mubako akaradzikwa pamusoro perimwe zidombo rainge riri mubako imomo. Ndokubva achizotanga kurarwa nechimwe chidhara, but chidhara ichi iye anoti kutaura kwachainge chichiita naye chainge chisingashandisi shona, but chaita sekunge munhu wekuNigeria kana kuti accent yekoku West Africa. Ndokutomuka. Paakamuka ndakatoona kutoti pashit painge pakatozara ropa. Akati maybe ndaenda kumaperiods, ndakutotanga kuenda kumaperiods. Saka zvinhu izvi mukoma zvinoitika after each and every 3 kana kuti 4 weeks, which means pamwedzi zvinoitika ka1 kuti unorota. Kana ndiri seni ndinorota ndiine mukadzi wandinenge ndichirara naye, ende pandinomuka ndinotoona ndakatozara hurume pazvidya zvangu uye zvekare sikarudzi yangu inenge ichiri yakatomira kurakidza kuti ndiri kubva mukusika bonde nemunhukadzi. Asi kana ndikamutsa mudzimai wangu then hurume ihwohwo hunobva kwachizongonyangarika. Asi kana zvikaitika kumudzimai wangu ndinotosvika pakutomuka. Iye sometimes anenge achitori busy, anenge achitotamba achitoratidza kutoti pane munhu ari pamusoro pake. Anenge achitoita sekunge akatobata murume anenge ari pamusoro pake. Saka zvinhu izvi zviri kutishungurudza because mudzimai wangu dzimwe nguva anokwanisa kuenda kaviri kana kuti katatu kumaperiods, ende pose patinoti tiri kuda kuti tinge tichisika bonde, sikarudzi yangu mukoma inorara zvekuti unoshaya kuti woita sei. Nemudzimai hatichatokwanisi kuti tinge tichisika bonde, ende mukadzi wangu iye ari kuti ari kurota tiine hari iyo yatinenge takaisa pamubhedha. Hari iyi manje inenge ichitaura. Mukati mayo munenge muchiratidza kuti munenge muine munhu uyo anenge achitaura. Munhu uyo hanzi anenge achiti ndaneta nekuramba ndichingokupai mari, chimboitaiwoka ndinge ndichimbonwa something. Saka mudzimai wangu akabvunza, then hanzi munhu anenge ari muhari anobva ati ari kuda ropa remwana wedu. Ndiri kukumbirawo maadvices kubva kumhuri yeZimbabwe. Mwana watiinaye kachiri kacheche, tosacrifice here mwana nekuda mari.
Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu kurombesewa muchechi. Zvakangoma hazvo vedu we pakaipa. Wakambotorawo here maproducts eskin bleaching? Pane zvakamboitikawo here kwauri after watora maproducts iwawo ukatanga kumashandisa? If so, you can tell us in the comment section kuti chii chakaitika. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. So hanzi mukomana chimakadii zvenyu, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika uchitupa changu. Ininiwo ndiri murume uye zvekare ndine makore 43 years ekuberekwa. Nemudzimai wangu tanga takazvigarira zvedu zvakanaka. We have been staying here in South Africa for the past 14 years and titori nema citizenship emunomu mu South Africa. I am an accountant and mudzimai wangu, she is a lawyer, but tiri kusangana nemamwe problems, challenges ekuti hatichazivi kuti toita sei. Takamboedzawo kufamba but kunyangwe tikafamba tiri kungodyirwa mari chete, hapana kana chiri kumbochinja. Saka matambudziko awo atiri kusangana nawo. Vana vedu vari kungodona. Tine vana avo vari kuChina, that is where they are studying. Vana ava vatova neepilepsy zvekuti musikana tava kutoda kutoti ange achidzoka zvake kuno kutinge tichizoona kuti dambudziko racho rinokwanisa here kuti ringe richizogadzirisika. Vana tikutona sekunge takatokanganisa future yavo. Zvakaitika mukoma ndezvekudai. Mudzimai wangu iye akauya kwandiri neidea yake, yakabva ati ainge achida kuti tinge tichizopinda in the social media space because iye aifarira kuona machannels aya awo anoita zvekuinterviewa vanhu vanenge vaine spiritual problems. Saka akati iye kana tikatenga equipment tobva tachizoenda kwavo kumberengwa, ndiko kwaanobva, ndiko kwa akakurira zvekare, but takazosangana zvedu muHarare. Saka ainge achiti kumaraini kwavo kune vanhu vakawanda vaanoziva vakaromba nevana avo vane vabereki vavo vainge vakaromba vakasiya zvinhu zvisina kugadziriswa, achiti atori nepamwe pamba paaitoziva kuti kana tikaendapo panotoitika mashiripiti. Akati saka togadzira channel yedu yakaita sana drummers kana kuti vana sly medium, toenda then tobva tanointerviewa vanhu. Saka takawirirana then ndikabva ndachizotaura naamai guru sisi vemudzimai wangu vari kuUK, tikavaudza kuti tainge tichida equipment because tainge tichizviudza kuti kana tikapinda negood quality tinokwanisa kuzowana masubscribers akawanda nekukasika. Equipment yedu yakati yauya, ndipo patakabva tachizombotora leave kubasa because tainge tatotora leave ye1 month tichiti kana tikaita 1 month tiri kuZimbabwe tichingoshuta content chete, patinenge tazodzoka kuno ku South Africa then tobva tachizombotanga kungoposta, tobva taona kuti how will we do. Saka takaenda kuZim, takaenda kumusha kwana madam, ndiko kwatainge tichigara tikatanga kufamba nemakamera edu tichiinterviewa vanhu vainge vaine matambudziko. Saka takainterviewa vanhu 9. Pavanhu 9 ava vatakainterviewa ainge achiri mupenyu, uyo ainge achinzi ainge akaromba, ainge ari umwe chete. Saka takaenda kumba kwake nemwana wacho. Tasvikapo takataura navo baba ivavo, vakati ivo vainge vaine mupurwa wavo uyo wavainge vachishandisa. Takatora mavideos then ndokubva tachizoti tava kubvapo pamba ipapo vakabva vachizoti vainge vachida kuti tinge tichizoratidza mupurwa wacho iwoyo pazvivhitivhiti kana vanhu vava kuona mavideos acho. Saka vakabva vachizotanga kuridza muridzo but vakatobudisa chinhu chavo pajekerere vachichikwenya vachitoridza muridzo. Tikatoona mupurwa uyo wakatouya. Mupurwa uyo takatoutora ende taitoona kutoti video racho riri kubuda zvakanaka. Saka takazoti tava munzira tava kudzoka kunoku, ndipo patakaona kuti tainge tatobirwa kamera iyi hatichazivi kuti takaibirwa paboda here kana kuti tisati tatombosvika paboda, I don't know, but takazozviona tatova South African side. Ndipo pandakaona kuti
kamera yedu tainge tava kusaiona sezvo mavideos tainge takamaseva mumemory card nemulaptop. Takati hazvina basa, tichazotenga imwe kamera. Tadzoka kunoku ndipo pandakabva ndachizosenderwa message iyi yainge yakabva kune mwana wemudhara uyo wekuburitsa sikarudzi yake pajekerere, achiti iye ainge achida kuti tinge tichidilita mavideos ake awo atainge takaita interview naye, because ainge ava kusada kuti ange achizoburitswa pachaunga, because zvinhu zvake zvainge zvava kumunetsa zvichiti kusei wakazvifumura, nekuti kufumura kwawakaita wakatofumura nesu. Saka ainge ava kunzi ari kungogara achingorohwa nguva dzose. Sezvo tainge tichida kuti tinge tichikasikawo tapindawo mufield, takabva tachizoposta mavideos aya. Mavideos awa mukoma akatoitawo zvimaviews, but hapana video rainge rapinda mu1000 apo patakatanga kusangana nemaproblems tichizonodilita channel. Zvakaitika mukoma zvakatanga kuitika mudzimai wangu ari kubasa akandifonera achichema, akandiudza kuti muofisi make mainge muine mupurwa wainge urimo. Saka ndakaenda kubasa kwake, ainge asingatodi kutoti pamwe avo vaanoshanda navo vange vachizviona kuti there was something that was happening. Ndakati ndichinonopinda muofisi make, mupurwa wacho handina kuona, asi ndakazoti ndava kubuda muoffice because ndakati it's fine, chande kumba, you will knock off early today, chingotsvaka zvekuudza boss vako so that you can rest. Tava kubuda mukoma ndipo pandakangocheuka ndisati ndakiya door remuoffice make, ndikabva ndatoona kutoti painge patori nechimupurwa chainge chakatogara pacheya iyo yandainge ndakagara. Ndikaudza mudzimai wangu, akati mazviona ka mune mupurwa urimo. Mupurwa uyu mukoma takasvika tikauwana wainge wakatimirira kumba, ukabva wachizoti kwatiri kosei masarudza kuda kundifumura, matondifumura. Takakumbira ruregerero nemudzimai wangu, takarohwa nezvinhu zvatisina kuona. Taingonzwa kuti pane munhu ari kutidira zvibhakera, tikamuka takazvimba zviso zvedu. Ndipo pakatanga maproblems ose. Tikafonerwa nevana kuchina vachitiudza kuti ivo vainge vachirota vachirohwa nemunhu. Ndipo pakatanga problem yekuti vana vanenge vachingodonha. Vana vakaenda kuchipatara vakanzi ivo vane epilepsy vose at the same time, vava kurwara neepilepsy panguva imwe chete. Saka kubva ipapo kusvika pari zvino maproblems acho ari kuramba achingoita worse, zvekuti zvaizvezvi mukwamanachi tiri kushaya kutozivawo kuti toita sei. Tamboedzawo kuti tinge tichifamba mun'anga dzakasiyana siyana, but kutofamba kwatinenge tichiita mukoma tiri kutoita sekunge tinenge tichitokanganisa, because zvinhu zvacho zvinotowedzera. Kana kuri kurohwa muchitobva kukun'anga kana kuti kumaprofita, munorohwa zvekuti munozotozvidemba kuti kosei tamboenda kun'anga kana kuti kumaprofita. Saka hatichazivi kuti n'anga dzacho dzinotibatsira nemaprofita avo anotibatsira ndivo vasina simba here, kana kuti zvinhu izvi zvine simba rakawandisa. Saka mudhara iye ainge achida kuti tinge tichimuripa. Akati muchandiripa nemombe. Zvino mombe dzaainge achida dzainge dzakawanda, because ainge akati anoda mombe 15 dzinotsika. Tikaona kuti mari yacho yakawandisa. Apa mukadzi ava kuti tiri kufanira kuti tinge tichitora imwe mari pamasavings, tobva tachizotenga yedu mombe dzacho tobva tadziendesa. Ndiri kuzvidemba kuti dai tisina kumbogara takaita zvinhu izvozvo. Kana muri semumba mukoma munongogara muchinhuhwa, munonhuhwa rimwezi mweya kuita kunge sulfur, ndo manhuhwiro anenge achiita mumba. Kunyangwe mukatokorobha muchishandisa vana Jace fluid, fungai kuti kusvika pakuzoshandisa Jace fluid pamunenge muchikorobha mumba kuitira kuti munhuwi uya unge uchizoita senani, but zimunhuwi racho rinotokurira munhuwi kunhuhwa kunoita Jace fluid kuya munongokuziva, but munhuwi iwoyo unozongoramba uchisimuka, ende unosimuka uchita sekunge unenge uchibuda
mufloor. Saka ndo mamwe maproblems awo atiri kusangana nawo, ende tava kungoshanda kungoita sekunge vanhu vari kushandira mweya wengozi. Mari yandinowana nemari inowanikwa nemudzimai wangu each and every month tinenge tichitokloka kuma 100k, but mukoma pa 100k yatinenge tiinayo tinenge takawandirwa nemabills zvekuti unosara usina kana 5 rand muaccount. Ende mudhara iyeye akatoti as long as musati mandiripa kundifumura kwamakandiita hamuna chamuchakwanisa kuita muupenyu. Saka tikutsvakawo maadvices kubva kune vedare tozvifambisawo sei. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu ava. Ivo vari kuti anzi vakatombofunga kuda kuenda kuzinata kuti vange vachinotaurawo nyaya yavo, but hanzi mudhara iyeye hameno kuti akazviziva sei. Hanzi akatongokumbira mwana wake kuti ange achivafonera, vakafonerwa nemwana wemudhara wacho vakabva vachizopiwa warning yekuti kana muchida kuona kuti tinopesana, itai zvamuri kuda kuti munge muchiita, munge muchienda kuzinata, hapana problem. Endai zvenyu, ndakupai mablessings angu, endai munondimhangarira kuzinata tione kuti achawina ndiani. Pakaipa. Let us try to speak with our dear brother in the comment section. Hanzi tainge tafungawo kuti tinge tichivhurawo channel yekuti tinofamba tichiinterviewa vanhu vanenge vachinzi vane urombwa se zvinoita vana Sly uye zvekare nana Trumas Media, but hanzi taitova neequipment yedu zvakanaka yainge yakatobva kuUK, but hanzi kamera yakangobiwa, hameno kuti yakabiwa here kana kuti yakangonyangarika, yainge iine footage yemupurwa uye zvekare hanzi tichingosvika kuno kuSouth Africa hanzi mudzimai wavo akatotanga kutoona chimupurwa. Strange things indeed they do happen in this world. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ndodawo kungobvunza kumhuri yeZimbabwe. Mubvunzo wangu unoti, but what is the purpose of life? Because we are born and when you grow up unenge uchingoti ndikuda kuti ndinge ndichizopfuma, kana upfumi hwacho wava naho, then what? Mukomanashi inini nemudzimai wangu tinorarama life yakanaka kwazvo zvekuti kana vamwe vari kunana America kana kumhiri kwemakungwa havakwanisi kutoti vange vachitorarama life yatinorarama. It is just that hatisi vanhu vari active pa social media, but I think kuti mastandard edu tinokwanisa kutonzi titori mbinga kutokompita nedzimwe mbinga dzamunotoziva nemazita. But I have been asking myself a lot of questions. Mugaraji makazara nemotikari dzimwe dzandisingachatozivi kuti ndakapedzera kufamba nemotikari iyoyo rini, ende tine mapersonal assistants edu yekuti kana kuri kunzi let's say Toyota, seni ndinofarira Toyota, kana kuri kunzi Toyota ikaburitsa a new car, my manager anongoenda otongonotenga motikari yotongouya, and it does not even surprise me ndikasvika ndichibva kana kwandinenge ndichibva, kungava kuri kumhiri kwemakungwa, ndotoona kutoti mudriveway munenge muine motikari nyowani isina kumbogara yakatsikatara zvekuti inongobva kudealership iri mutow truck yotongoburutswa yomirira kuti ndinge ndichizova inini ndinozotanga kufamba nayo. Kana ari semudzimai wangu, iye anofarira maMercedes Benz nemaBMW, motikari dzacho dzatazadza payadi pedu. Ndinoshaya kuti motikari dzose idzi tinodzidii, but it is because tine mari yakawanda uye zvekarewo tinopotawo tichibata matenda, saka tine kambani yakakura kwazvo. Mari yangu mukoma, ndoda kukuudzai kwayakabva. Mari yangu kwayakabva mukoma nashi, ndinoti kana ndikafunga dzimwe nguva ndinokwanisa kana kungotanga kungoburitsa misodzi, because where my money comes from, it comes from a very dark demonic place. Therefore I have been asking myself kuti, what is the purpose of all of this? What is the purpose of you trying to find and then you make a lot of wealth like this, but uchizongofa kana wafa? It does not matter kuti uchafa uri
murombo kana kuti unofa uri mupfumi. Wanzi wafa matongofanana, because mose muchaenda 6 feet underground and mose munovigwa mucoffin zvisinei nekuti coffin iroro rinenge riine design yakaita same, but ose anenge ari mapranga, zvinenge zvakangofanana. Mukoma, for the first time in many years I have found myself reading the Bible, and pane vhesi rimwe randakasangana naro, vhesi rakandirwadza rekuti all is vanity. Kana mambo Solomon nehupfumi hwavainge vainahwo kana vakasvika pakuzviona kuti all is vanity, then it means kuti all is vanity. Nyaya yangu yakatangira apo pandainge ndichiri ne35 years. I was working at a private clinic. Ndichangoti ndainge ndichishanda kuma-avenues uko, but sandiko kwandainge ndichishanda, I had a good salary, I had a nice car, and I felt like everything that I had ever asked for, I now had gotten it, because I was married to a beautiful wife and we had our beautiful kids. Then one evening after a long shift, ndaiwirirana na receptionist, and then the receptionist told me kuti there was this other relative of yours. This relative of yours yainge iri ng'anga. We then set up a meeting. After the meeting, I already knew what this man wanted from me. Saka akandiudza kuti iye ainge achibva kuchipinge, ndiko kwa ainge achiitira matare ake. Akandiudza kuti chaainge afambira muHarare ainge aine umwe munhu uyo waainge achida kubatsira wekuMozambique, but ainge achiita zvematongerwo enyika. Saka painge paine zvaainge achida kubva kwandiri. Ndakamubvunza kuti chii. Akandiudza kuti iya yamunoti medical waste, like kana kuri kunzi mukadzi akaita a stillborn baby, then it means kuti it will just become medical waste, or someone that would have a miscarriage or discarded human tissues, ndo zvaainge achida kubva kwandiri, ende ainge achazondipa umwe mushonga wekuti ndinge ndichizokwanisa kuita mari after ndazotanga kuita zvemabusinesses kana ndasiya basa. Saka ndakadzokera kumba ndikabva ndachizonogara nemudzimai wangu. Mudzimai akaramba akati hazviiti, zvamuri kuda kuita izvozvo zvinosungisa. So ndainge ndatopiwa chibhegi chemari, ndakapa mudzimai mari iyi yainge yakawanda, yainge ichidarika iyo $10,000. Saka mudzimai akatidzoserai mari, but sezvisinei mangwana acho makuseni takamuka tikaona kuti mufoni mamadam mainge muine message yainge irimo, yainge yakabva kumusha zvichinzi baba vamadam vainge vakakikwa nemombe the previous night, vakavhunika gumbo. Saka vaitofanira kutoti vange vachitoya kuHarare. Vakaunzwa kuHarare mukoma, apa kuenda navo kuchipatara kuma-general hospital ehurumende tainge tisingakwanise kuti vange vachiwana help nekukasika. So takabva tachizovaendesa kwaprivate. Apa kwaprivate kwainge kuchidanidzira kuchida mari yakawanda, so takabva tachizotanga kushandisa mari iyaiya. Ndokutopinda kwandakatoita mazviri, ndainge ndisisina kana choice. Saka basa rangu mukoma rainge rava rekuti ndaibhadhara vamwe avo vatainge tichishanda navo kuitira kuti ndinge ndichizowana ma-human fetuses kana kuri kunzi mukadzi anenge auya pachipatara pandainge ndichishanda kuzoita an abortion. Sometimes nhumbu inenge yatova kuma3 kana kuti kuma4 months. Saka ndaizodhila nevamwe avo vatainge tichishandidzana navo. Taitongoona kuti totongoburitsa sei medical waste, like your stillborn fetuses, then ndobva ndachizonopa ng'anga. Ndipo pakabva upfumi hwangu ipapo. Ndakazotangawo business, ndikatanga kuapply for ma-government tenders. Ndainge ndiine mushonga uyo wandainge ndichishandisa. Saka mushonga uyo ndiwo wakandipa lucky rekuti ndinge ndichikwanisa kuzobata ma-contracts aribo. Saka ndo zvakaitika izvi mukoma, kuzosvikawo tichizotanga kuita mari inini nemudzimai wangu. But pakatangira upfumi hwangu mukoma, ndainge ndichitengesa ma-pacts uye zvekare neropa. Ndaitopota ndichitotengesera ng'anga iyoyo, zvainge zvichizoshandiswa mumatare. Zvimwe zvacho hanzi zvaiendeswa kuMozambique. Mari ndakaita
ende mari ndinayo. I have reached a point in my life where I am asking myself kuti what is the purpose of life, because mari unokwanisa kuita mari yakawanda zvekuti unoshaya kuti woita sei nayo nekuda kwekuti inenge yakawandisa. Handina chinhu chandichashuvira muupenyu hwangu, maybe kutenga hayo ndege, but ndinoidii ndege, but chandichashuvira pari zvinhu handina. Kunyange ndikati nhasi ndoda unotenga motikari, I can go and buy any car, I can afford anything, and I've been asking myself what is the purpose of life. Please ndibetsereiwo. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna koma vedu, anzi vari kuda kungoziva kuti what is the purpose of life. Anzi tinozvarwa, tinokura, tose tinenge tichishanda, target yako iri yekuti unenge uchida kuti unge uchizopfuma, then kana wapfuma then what. Anzi ivo upfumi hwavo hauna kuchena kwazvakatangira, kunyange vakazofura mabusinesses, but start yacho kwayakabva, vakapiwa start neng'anga. Strange things they do happen in this world.